Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Mufaro wedu kusangana mangwanani anhasi musi wa1 Mei, zuva revashandi. Ndo vashandi vari kumiririrwa naComrade Nyoka yeMabhunu. Vamwe vacho takavaona vachiita strike kuUZ vachitaura kuti malecturers kubva panguva yakabviswa mugave vanhu vaihora around 2200 to 2500 US dollars malecturers, asi pari izvezvi waakuhora $250. Comrade Nyoka yeMabhunu akataura izvi obva wanzi batai tigure musoro, itai auye kuno. Haafanhi kutaura kuti vashandi vari kupiwa mari shoma isingakwani isingararamisi mhuri dzavo, anofanirwa kuramba akanyarara. So ingaita nyika here yekuti munoda kutonga nyika muchiita zvinhu zvekumbunyikidzwa vanhu vakataura moti ngavagurwe musoro? Move yavakuita yeextradition yaamove yekuda kuita Comrade kafira mberi, yaanyaya yelife and death. Ndosaka tati seZimbabwe tese haticharambi takanyarara kana zvinhu zvadai. Takapiwa urongwa nevatungamiri wemusi wa8 Mei. Embassy iri kuendwa iembassy yekuPretoria. Then mapurisa tiri kuziviswa kuti tsamba dziri kuenda dzepolice clearance zvoreva kuti vanhu vanenge vakachengetedzwa nemapurisa. Zvasiyana nezvatiri kuitwa kuZimbabwe kuti vanhu vakaronga demonstration mapurisa anoshandiswa kurova vanhu nekudira vanhu matear gas. KuSouth Africa mapurisa anenge akachengetedza vanhu nekuti vanorespecta atinoti mahuman rights, kodzero dzevanhu. Zimbabwe haicharespecte anonzi mahuman rights. Vanhu vanoiswa mumajeri, havaitwi trial. Tine vana Blessed Mhlanga vaane mwedzi nemwedzi vari mumajeri nenyaya yekugona basa. Kugona basa kwakusungisa futi muZimbabwe. Wapinda mujeri macho makodzero dzako dzombunyikidzwa. Abuse of human rights nyaya haipindi mudare kuti inonzwikwa. Ongonzi further. That's using the law as a tool of political persecution. Right? Todzoka panyaya yedemonstration yemusi wa8. Urongwa huri kufambira mberi makomrades. Munhu wese tiri kuenda musi wa8 kudemonstration kuembassy of Zimbabwe Pretoria. Malawyers achanga ariko achitsanangurira vanhu zviri kuitika pana Comrade Nyoka yeMabhunu panyaya dzemitemo. Isisu tichanga tiripo, tinenge tasvika, tichatsanangurirawo vanhu zviri kuitwa nehurumende yeZimbabwe kumbunyikidza vanhu neembassy yeZimbabwe kumbunyikidza vanhu. Then vamwe vatauri vachanga varipo vanenge vakazara ipapo. Then tapedza ipapo tichaenda kukoti. Tichapiwa date racho, zvese zvichataurika tiri kuembassy kuti kukoti tiri kuenda musi wechingani. Then taenda kukoti tichaudzwa koti yacho kuti iri kupinda Comrade Nyoka yeMabhunu ndeipi. Then we will make sure kuti hakuna extradition iri kuitika. The court needs to be notified. The South African judiciary irifanira kuziviswa kuti kuZimbabwe kwaita an outbreak of political persecution yevana. Then tabva ipapo taakuenda kuZimbabwe. Stay away yakataurwa naComrade Geza iyaiya ichava definite. Tichasvika pazvichapera. Tiri kuda kupinda mumastreets. Iyi yanyaya yelife and death, zvinhu hazvisisina kumira zvakanaka. Kana tasvika kuZimbabwe tichakuadresai tiri paground. Zviya zvekuti hanzi vanhu vanoadresai vari kunze zvaakusvika pakupera. Tinenge tiripo paground tichikutaurirai kuti we are now getting in the streets.
vanenge vakasununguka ubatana nesu, and we are not going to be bullied like what zvavari kuita izvi. Vakajaidzwa vanhu. So leadership ichanga ichikuadressai in whatever which is happening. Avo vari kutsvagwa kuZimbabwe under persecution ndio vanoramba vari mukuchengetedzwa. Isisu hatina mhosva dzatakapara, tinenge tiri paground. We do our job to save the people of Zimbabwe. We are not going back panyaya iyo. So to cut the long story short, musi wa8 vanhu ngatigare takagadzirira kuti tese tiri kuenda kunodemonstrata kuembassy of Zimbabwe Pretoria kuti isiyane neuori hwairi kuita. Hatisi kuhufarira, because if we allow them to keep on doing these dirty tricks of politics, tomorrow it will be someone again. We don't want ishe kuramba tichifambira kuenda kuSouth Africa kuenda kunoteerera nyaya dzevanhu vari kumbunyikidzwa. Takagaramo muSouth Africa kwemakore akawanda kuzobudawo nenyaya yemabasa. Asi tinogara tirimo, kana tichidzoka kuSouth Africa tichida kuenda kunodya zvinonaka nekutandara tichinzwa mapiano atakanga tagara tichifarira. Kwete kusvika tichironga nyaya dzekunzi tichinzwa nyaya dzekunzi vakumbunyikidzwazve munyika yavatizira kuti vada kutapa. So tichasvika ikoko tichazvigadzirisa, then toya paZimbabwe tozvigadzirisa. Change is coming whether they want or they don't want. We know vari kutumwa nevari kuronga ma-political persecutions taakuvaziva. So tiri kuti ngoma ndiyo, let them bring it on. Asi yanguva yekuti tinopedzerana paground. So ngatirambei tine unity. Hazvisisina zvokuti uri kubatora nhingi. Ivo vari kuZANU-PF vacho vamwe vacho vari kutotsutsumwa kuti zvaakuitwa zvimwe zvacho izvo hatichafari nazvo. So vana ava vari kumbunyikidzwa ava vari kuitwa political persecution, vana comrade Nyoka yeMabhunu, inhengo dzeZANU-PF yacho. Wakashandira musangano wacho kwenguva yakareba, vakazobuda munyika waakuenda kunotsvaga mabasa nenyaya yekuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. So ipolitics dzekwavo, asi isisu panomuchikidzwa vana veZimbabwe tiri kuti let it stop. Hatisi kuzodzoka shure pari izvezvi. They provoked us as the young people. We are not going to allow our generation to be derailed by these zviganandas. Ivo zviganandas, they need to know kuti simba revanhu is not a joke. It's just a matter of time. More progressive forces will join hands. This is just the beginning. But when things happens, we will make sure kuti Zimbabwe ichanaka, vanhu vachanakirwa, ichava nehuchine mukaka. That's what we will make sure kuti zvichaitika izvozvo. Tatenda muswere zvakanaka, vanoenda kumabasa toshanda mune zvakanaka. But ngoma ndiyo vari kutirongera administration, I'm sure iri kugadzira paperwork yese yemusi wa8 kuti inge zviri pamutemo, zvinge zviri vanhu vange vakachengeteka, because tinovaziva unhu hwavo. We will make sure that people are protected. Tatenda muswere munyasha.